CDS5 promotion. Solid record. Biri kuna Jesu. Jesu, mwea wangu ungaparare mukandisiandeka. Jesus is the way, Jesu, the truth and the life, mwea wangu Alpha and the Omega. ungaparare garaineni mambo Jesu itaisha muno daneni garaineni mwea wangu ungaparare mukandisiandeka. Ndichengetedzei munyasha dzenyu, ndipfumbamirei mumapapiro enyu. Zvese zvangu tora, moyo wangu tora, mambo Jesu garaineni mambo Jesu itaiswa muno daneni garaineni mwea wangu ungaparare mukandisiandeka. Zvinondibatsirei kuwana zvese zvepano panyika, asi mweya wangu uchishupika. Zuva raIshe riri kusvika, saka dai tatokasika kumutsvaga Jesu achiri kuwanika, nekuti tichamutsvaga tomushayiwa. Nguva inenge yapera iwe, inenge yapera. Nguva inenge yapera iwe, inenge yapera. Nguva inenge yapera iwe, garaineni mambo Jesu itaiswa muno daneni garaineni mwea wangu ungaparare mukandisiandeka. Ndichengetedzei munyasha dzenyu, ndipfumbamirei mumapapiro enyu. Zvese zvangu tora,